Murume wamai Jeremaya asorwa zvikuru mushure mekunge mudzimai wake angova nyuzi mumastreets kuri kunzi inyaya yekuti mukomana hasi kuisa chikafu patafura, mudzimai akungongwavha achingoti chero chauya. Baba ava vari kunzi vane mbiri chaizvo yekuproducer nziyo dzinenge dzana big money neimwe nziyo yaenzo yaakaimba recently. Mukomana ari kunzi kuti akupe attention aitoda kana $100 chaiko, hamene kuti what went wrong, but he was one of the most famous producers in Zimbabwe. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. As advice yapiwa kumafera kureva uko iri kuti iyo Baba Jeremaya find a real job. So producer nekushandisa mbiri ya 2010 hazviunze chikafu patafura. When everyone is calling you lazy, kana pama big boys amosi kutokwana, ukaona mudzimai akusvika pakungwavhira chikafu, it means you have failed. Don't be a failure. Don't run out of ideas. Try something new. You don't do the same thing over 2 decades zvichiramba. If you believe you have succeeded, ma awards acho arikupi, koma accolades. What showed your improvement over the years? Legacy yevana nevazukuru iripiko. Times have changed, bra. Kwane vapfana vakatouya hot and vachatosiyawo for other hustles. But pride aside, uchatoona change. Don't be ashamed to ask for an 8 to 4 p.m. job. We all know it's socialite. Changu achibishu chega for one to succeed, especially Makadzi. There are many shortcuts, and she was vulnerable. You are a music producer yourself. Vangani ma female artist vakasiya kuimba because they got married. I thought you'd see it yourself uchiona side remarriage yenyu, but because you are broke wakangoti turn a blind eye. Dai wanga wine mari mukadzi wako anga asingatombogoni kana kuvhura Facebook account for content creation yemanga pamwe pacho achiburitsa muviri wake. Izvezvi hauna kana right yekumustopa because hausi enough provider. Murume wese paanoona nyangwe ruoko rwemunhukadzi chaanotanga kufunga ibonde. That's why my traditional churches don't recommend vakadzi vaparidze vamire kumberi kwevarume kana kuenda kubasa, nekuti varume vanofarira zvekungorararara. Pfungwa dzedu varume dzakadhakwa, tikaona mukadzi tongofunga bonde. So I don't blame it on your wife here. I blame you. Man up, baba. Usati makise. Hausisire muira ye drip o kunzi mageto youth. Go and hustle. Ndo advise iri kubuda neku-men's conference vari kuti aiwa mukomana chirega kudaro, musikana angasvika pakutsvakira mwana mari yeporridge iwe uri producer here. Vauya vakawanda vakamboedza kushanda na JMP yeyuyu vakati mukomana angasiriwe manga amene kuti what went wrong. Sekutaura kwamaititi zvaingotaurwa kuti kapo iyi inogona zvechirungu zvepamusoro. Chero mukomana chai achitononhonga nhamba iyi mai Jeremaya unotoona kuti aiwa hana kungononga chero. The year is 2012. I was an upcoming artist. Then takatsvaga namba ya JMP yeyu. I'm surprised ndiye Baba Jeremaya. IP some days acho. I wanted to record my first song, so we had to book kuti tiuye. I asked kuti imari kurecorda, and he answered 100. Kurekoda mugeto those days aiwema 15 20 takashamsika ndikatizvo 100 chii hopi mpamwe takanganisa kunzwa. He answered zvineka kuganza zvikanzi uri kufunga kuti ndiri kuti 100 rand here naiwe. So this guy during his time aiganza uyu zveuproducer pamwe pacho ndezveurombe. I'm not surprised akadyirwa mukadzi nekushandisa mbiri yakare, but wise words munyori, you deserve koko chaiyo. Ukaita nungo unodyirwa munda wako. Akasiwa na mai Jeremaya ndo paachapangwara agotanga kumhanya. Vamwe vari kuti hativazivi Baba Jeremaya zvekudaro, but we do not intend to judge anyone, but ndangofarira advice iyi. I also picked 1 or 2 things that can help me as a person or song. I just found myself classifying this advice as sound advice, maybe not to him only, but to everyone out there, be it men or women. The world is cruel. Not to talk about the Zimbabwean economy, but hatirambe tichipusha guys, tinosvika. So vanomuziva mukomana uyu vari kuti akatorira mumastreets zvekutodaro. Mukomana uyu 50 magate iyaya akagadzira nhamba yaenzo ndiye
akabata futi big man nalipsi pandakakuona wachipfuura ndiye akaigadzira aina lion. Masongs aFreeman mazhinji ekutanga ndiye zvemukomana akagadzira. Blackout rhythm resong iye inonzi tiri kumhanya yakilati ndiye zveakanga akaibata. Gaspy warrior seunononga ndiye mukomana. Swag dig Dark dig yaboss Puma ndiye futi. Matrix rhythm was his last notable project for me. Hameno mazuano akumboita nezvei. But it's good zvekutodaro. He's actually an international dancehall producer, trap dancehall. Saka he's that good. He lacks entrepreneurship. Anoda kungoshandira vanhu, not realizing his talent. Akamboshandira Passion Java now. Hameno zvaakuitawo. Zveinonzi ngoma Republic zviya he's stuck in the past. But the whole Zim dancehall, he is the best. Even levels in our skid. Vane my interview avanotozvitaura kuti jipas muhombe guys ndiye JMP uyu. His competition ndivana Nubu Wemanafu Nana Sunshine. Maybe vana PTK also, but PTK angatouya later kumasure kwemukomana. But all being said, akangoroora Makadzi asingagutsikane nezviripo. Ndopatinoti munhu tanadza unosvikira roora class yako. Munhu ane at least pfungwa sedzako, because he's obviously a man doing his best. Just his best is not good enough for the socialite wannabe woman God gave him. Vanganiko vanhu vari kungogara mumakabini marara yese iyi. Just amufambe. That's why you think everyone stays wherever you assume. But mbeva zhinji hadzina marishe. Ukazopinda muround revanhu vazhinji vamuona sevanoshamsira, hakuna asina yake problem yekuti ikataurwa unototi haana kurongeka. Just ava yaunzwa pajekerere. Saka akuita semurume ane unyoupi. Asi sandizvo problem iri pakuti akaroora munhu anoda kukompita naana madam boss vemarange rover pausocialite hwavo, yet what's on the ground is not it. Ndosaka kuzoita zvokumalodge and everything is pressure. Last time there was an issue of domestic violence. Vakamborowa mai Jeremaya ivava, I think 2018 if I'm not mistaken. That all shows kuti vanenge vaisatonzwisisana. Ukazona murume kurova mukadzi. But anyway, here we are. Guys, pakaipa. So ndo vanoziva mafambiro emukomana vari kuti amai Jeremaya ndo vari kuzvipa pressure. Guys, zvamadam bosi ungazvigona here? Nazo nerange rover mangwana une chino. Guys, kwakabviwa kure. Hatina zvatinokwanisa kujaja tichitaura. But varifanira kungoramba vachipusha mai Jeremaya. Maybe umwe musi vaizosvika. Kungwavha kwamai Jeremaya hakurambidzwe. Inga vana madam bosi vari kungongwavha wani whether murume ari kushanda or not. As a woman, you should also have a hustle up your sleeve. Baba Jeremaya, most of advice you was good. You should find a hustle real producer, because it's not bringing food to the table. Musa kundwa kuunza mare mumba nemukadzi. As the head of the house, let love lead in your house. Ndo advice iri kubuda zvakare mumanetizens vari kuti munhukadzi hauzogari kuti aiwa ini ndakarorwa naJapreza kana kuti naHatiperi aiwa unoramba wachingongwavhawo nekusaidi. It was just an unfortunate event. Vana madambosi vari kudai, asi mofu vanombopota vachiwanikwa vari kuGermany uko vakamboita zvamapodcast vakamanyana tewo events zvichienda zvakadaro. But anyway guys, zvinhu zvinenge zvangowirawo vanhu. But tichitarisisa guys masituation aya munoziva kubva kare vana mai vedu vaiita zvamadhoiri vouya kuSouth Africa, vana baba vosara vari kuZimbabwe uko. Vakawanda varume mudzimba umu vari kutoseva usavi hwavasingazive kuti wabvepi, both formal and informal jobs. This advice will help a lot of people. It's so sad pfungwa dzatinadzo kuti murume chete ndiye anochengeta mhuri. Even vana mai vanogona kutochengeta mhuri. Vana vacho votoita magraduate kana vaine mukana wacho. Pamwe is trying all the way asi zviri kuramba. Izve kuzoti vaizviti maproducer kaizika munongozivawo ukabata contract ari right yazvo saproducer. Mai Jeremaya avadei vachitoti mhoresa kana nekatanda chaiko vari munhu wepamusoro zvekutodaro. But kungoti life inoenda nepamwewo, uye mukomana mama prize ake haagonewo kudzikisa kuti akomodete maupcoming. Zvino vanhu vese vanozongoudzana kuti timu rangu apa musainda apa munonogerwa pese pese nemari dzacho dzaanoda. Wopedzera watobuda mustaira chero uchinzi kwai uchi ndiwe unese.